Listen to this, women. Handisi kuti chi kana kuti chi, but ndiri kuti kutora munin'ina wako uri munhukadzi uchigara naye pamba. It's a risk. Makadi asikana. Tiri nani Prophet makadi yenyu? Tiri nani. Aropi murume. Akatorwa nemunin'ina wangu Prophet. Zambe waraona pane here kana nderako? Nderangu Prophet. Asi munin'ina uyu ndiwo wakatanga wakamushedza iye abva kumba kwake, marriage yaparara, ndobva wagara naye. Wangu Prophet akanga arambwa nemurume, saka ndakangoti semwana wamai vangu rega ndimutoro tingogarawo pamwe chete tiri pakuwirirana, handisi handa kuzoti aizondipandukira mangwana. Murume wako ari kuti iwewe haumuteerere, ndozvaataura. Ari kuti haunditeerere, zvisi zvandotaura. Ndakakurambidza kupfeka matrauzi, wakangokontinya kupfeka matrauzi. Munin'ina wako ndiye anonditeerera, ndosaka ndaakuda iye. Prophet, ndokumbira munyasonditsanangurira ipapo handisokwanisa. Iwewe unofarira matrauzi here? Wangu Prophet, olalongu ndo andagara hangu ndichipfeka. Komunin'ina wako? Mazuva andakamutora akauya kumba aipfeka matrousers, but akazongoti all of a sudden pakati apa bva ati asisi chitorai matrousers ese mupfeke, nini handichafarira matrousers, ndakuda kupfeka masketi chete. Saka iye paakakupa matrauzi wakatofunga kuti rudo? Wangu Prophet, ndakangotiwo maybe ada kuchinja wardrobe yake. No, iwo chawarambirwa inyaya yekuti uri kupfeka matrauzi, murume anoti handidi munhu anopfeka matrauzi, saka atsvaga asingapfeke matrauzi, ende asingapfeke matrauzi munin'ina wako ndiye akabva akupa matrauzi kuti unyanye kupfeka matrauzi, iye atobhuwo munhu. I don't know what happens. But ndinofunga kuti kana uri marriage, murinyazonzwa nyaya yamai avera. Indofunga kuti Bible rinotaura kuti mudzimai anove pasi pechi. I'm not justifying kuti baba vakazotora mainini. No, it's a no to me. But baba vatora kari kuvateerera. Avakati usapfeke matrauzi ndobva aregedza kupfeka. Iwewe nawo. Ndiri kunzwira tsitsi mother ava, but chokwadi chiri pamutodo. Handizive vana amai kuti mosarudza kupfeka matrauzi here kana marriage kana murume achiti handidi. I always teach people kuti panyaya yematrousers kana kuti panyaya yezvimwe zvinhu zvinorambwa nemurume, iwe kana uchibhelieve kuti trouser rakanaka, chiita kuti murume aendose trouser racho. Kana uchida kumeka sure kuti murume ari kukubvumidza kupfeka matrauzi, iye amboramba, ita kuti atenge. Ukaona trouser ratengwa nemurume, then it means ari kurida. But ukaona uri kunozvitengera wardrobe yako, marriage yenyu iri kunzi haina kuparadzwa nemweya yotsvina, but yaparadzwa nematrauzi. Because matrauzi haasiriyo nyaya chete. Zvakawanda zvinhu zvinenge zvichitaurwa nemurume achiti handidi chakati, handidi chakati. Listen to this, women. Handisi kuti chi kana kuti chi, but ndiri kuti kutora munin'ina wako uri munhukadzi uchigara naye pamba. It's a risk. Mareasons amakamutorera ngari yekuti chi? Akanga arambwa nemurume, saka ndangoti semwana wamai vangu ngandimutore ndigare naye. But chamaifanira kuziva nchekuti kana maapamba ipapo, matora kompetita wenyu mamuisa panzvimbo, nekuti munin'ina wako anotanga kuita shanje. Even ukaitirwa zvakanaka ukamuti murume wangu andiitira zvakati, you will never know kuti anenge achizvitora sei. It's a risk. Indinoti kana wakugara nemunin'ina wako, there must be a reason why you are doing so. Iri genuine. Saka mufundisi muri kutorekedza kugara nevana vamai vedere. Ndati it honors risk.
because wazvitorera competitor ukamuisa panzvimbo. Pauri kutaura nyaya nemwana wamai wako uchiti matrauza vangu havadi ndotozopfeka zvenharo, iye ari kutoti yangu imba yakaparara nemamistakes iwo airekedza ndichigadzirisa zvokuti kutaura chokwadi murume. Alright. Iye anga akakubvisira mari here? Wangu prophet ndanditogere upenyu hwakanaka zvisingaiti. Saka tikaita kuti marriage yenyu idzokere, matrauza acho munogona kuzomasiya? Wangu ndinosiya asi prophet ko munin'ina wangu waanaye. Mubvunzo wacho wandiomerewo kana nini? Saka toti hamuchada here marriage yenyu? Prophet ndibatsirei, nditori no vanhu totoziva kuti ndoita sei. Nyaya dzemwoyo dzinonetsa ka? Nhasi anenge ari Norway, mangwana anenge asisiri Norway. But regai timunamatire marriage yake idzoke. Munin'ina uyu atsvage wake. But listen, ndoda kuti muzive kuti nyaya haizi patrauzi chete. Nyaya iri pakuti kana munhu ati chakati handidi, unozombochiita sei uri mumba mani? Ndo pane nyaya. Nokuti mukada kutarisa nyaya haisi pamatrauzi chete. Matrauzi zvinhu zviri padhuze zvandabata kuti zviombe. Asi akati kuchena kuvakadzi mutodo, Mwari ave newe.